Shamwari ndakasiya zvinhu zvangu pajoza. Ndakasiya mota, ndakasiya imba manchoni. Mari hatichatauri. Unoona chibhegi ichi chaifamba chakazara mari ichi. Izvezvi ndakutongofamba hangu ndine zvimafoni izvi zvazvingorimo izvi, but pajoza chaifamba chine mari bhebhi, chakazara nemari. Foni dzaigara mumapoketsi akazvimba nemafoni. Saka mari dzacho wakadzisirei? Mari ndakadzisiya pajoza kuti ndikakutora iyoka ndoenda newe kujoza tosvika tondodzishandisa ikoko. Because kunoko handakaona kuti ingazotoperera kunoku mari, zvinati ndoishandisira pajoza. Hamusirimi here makanzi makauya nemabhazi emahara emaishawa mari dzekuuya kumba? Ini ndikuuya nemabhazi emahara. Ndini zveumwe aunonzwa here zita rangu richitaurwa? Ndini zvendaitombodhonetawo mamwe mabhazi kuti vanhu vauye kuno kumusha. Saka une mari? Ndini mari isingaiti bhebhi, uchandozviona zvako taenda pamira apo shamwari. Saka ndakutoda kuroorwa ini. Wakutoda kuroorwa? Hausatomboara bhebhi, mari hachisi chinhu. Mota idzi. Saka unondiroora rini? Apa iyo kana wanga redi chete totodi. Ndatova redi, ndotosiya chikoro totoenda. Wakutosiya chikoro kuti zviite nyore ndichaenda newe totanga tandotora pasipoti. Tombondoroja tiri koko, then pasipoti yabuda toenda. Usawara. Pajoza life yakarongeka wangu. Saka totoenda, ndichatotiza kumba tigoenda. Utotiza kumba? Hausatomboara shamwari.